Tirimo mastreets e-social media ngatinzwe Mabrijo, Achituka, maZimbabwean, wanzi maZimbabwean, varume maZimbabwean murimbwa. Ameno kuti muri kumuita sei, ngatipinde muvidhio racho vizere. Kana uchinge uri mutsva panotokumbira kuti subscribe pa YouTube channel yedu. Ndakatorisiya kuti iwe uone kuti ndinotonyengwawo and I am capable of doing anything that you can do. 50-50. And varume makatopusira kuti ndimunonyenga sitononyengwa. Izvezvi ndikatoda kubuda panzapo nasorara nemunhu torara naye. Asi iwe ukada kubuda panzapo torara nemunhu ka. Iseda zviri kuda kubhadhara. Aninga zvichipisa njani ko? Kuchipisa kwena ndirari nemazimba iyi. Ndirari nemazimba unless munhu wana ndodanana naye zvamanje manje ndivanorara naye. Andirari nemazimba iyi. Muri mbuka dzevanhu mazimba, muri mboko. Handibvisiri bhurugwa muzimba. Auna chanondilisinisa varume vese murimbwa. Nondilisinisa chicho noti listen nhasi uno manje ndokandizvara unondiudza kuti listen. Mai vangu chaiva ndomboti listen. Vanoti teerera mwanangu. Listen.